Chabvunduka panguva ino yatakuona kuti the resolution number 1 aiwa yatakuona kuti yakava ikawirirana nevakomana last year kuZANU-PF conference panapa yakonzeresa ma1 panapa vanhu vaunyatso kuona kuti zviri kuitika nechaos dziri kuitika zviri kukonzerwa nethat resolution. Panapa pobuda mashoko chinzi aiwa vana Muchinguri panguva inoyi panapa they are now being advised and now they are working hand in hand nagenerali aiwa kuti vakwanise kuoutsta zvigananda kana kustopa this chaos. Not subscribe or like or on the bell kuti mira panapa paenda majara jesu samudanyira chiti ZANU-PF last year resolution is extremely weakened to the party to the point that the state security agents have warned Idi Mnangagwa that his days in office may be numbered. Opa Muchinguri OCZMK yes now joined hands with Chiwenga in condemning Mnangagwa as a frontman zvigananda ndoma zvikarobuda nyoko panapa namajara jaro zvamuza kuti aiwa ndo kumenda about chitika angwa the ruling party the politics dzemunyika panapa pari kuyachitaura mashoko avhundutsa vanhu kuti aiwa panapa vana Opa Muchinguri wadvaiziwa or they are now working hand in hand naChiwenga to condemn this 2030 agenda nezvigananda vari kuonekwa kunzi aiwa vana Chivhayo vakomana vavo vari kunzi aiwa mabusinesses avo nezvavari kuita zviri corrupt. Mashoko ari kuonekwa panapa ari kuvhundutsa vanhu achibuda togona namajara jaros and they do not know kuti aiwa vana majara jaros this information vari kuona kupi vari kumbotemba nei vachitaura mashoko ewaya. Ingotodzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa this update ichangopinda aiwa yabva kuna majara jaros. Pinda comment section medu kutidza mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.